Legends Night, Legends Night, Legends Night. That was wonderful. Zvina Mwari mukati should be your mantra. Ndimi munoideserva. Muri kuzona ndokwa zvakatangira. Dzichisonwa seizvi. Zviri right izvo. Zvinoenderana nezvavanoda zvamazuva ano. Fashion yamazuva ano. Asi inotirangaridza zvekare. Inotirangaridza zvaivopo kare. Asi zvichienderana namazuva ano. Makagona. Thank you for supporting your children. Thank you for this kind of support. We support you also. Mutori legend. Kugona kusona sei. Jehovha mufudzi wangu, munonditungamirira muupenyu wangu, ndinovimba nemi, shoko renyu chiedza. Yes, we are very proud to be part of your struggles and your success. Kubva pamatanga tichikutsigirai, toramba chikutsigirai, zvinoramba zvakadaro. Loving and supportive parents like us will always be available, shaping the future of arts in fashion with you. Ndopanopinda G-Fashion. Nemi kusvikira zvaita. We support this, we love it, and we invite many more people out there to support your talents. Makagona vana rwendo runo, makagona neLegends Night. Tinotenda Mwari kuti yakabudirira zvakanakisa, zitainakidzwa. Tarisai apa mai Patai, makatirangaridza Mai Patai ingonzwaika. Mai Patai ingonzwaika, sisi fungisai zvakava pano mashavave. Takanakidzwa kani. Makatigonera ende mubva mati nemo makanyatsokuti nemo. You cooked up something so special by coming up with this Legends Night concept. It is special indeed. Know it, everyone out there, that these kids are legends in their own right. Isuti tinotaura kuti ma-legends, I am a legends. Yes, they do it for legends, but they are real legends as well.
thank you. Vanga vakanaka vakachena, hembe dzenyu dzakabuda zvakanaka. Keep it up. Thank you so much for supporting local talent. Tikura isusu hakuna kokobhebhera izaza like this. Wasina supporting rights. Asi vakubana vazvita vachicelebrate malegends enu. So I'd like to say thank you so much. Ngatiti makune manyama. MC Yomere Mamamani. Right, thank you so much. Let's give him a round of applause.